again to the Sunrise Show, a view from where the sun rises from the east. And thank you guys so very much for your likes and your shares that you put on our Diamond FM Facebook page. You know, bad gentlemen, thank you for the support. And we're back again today with more news from where the sun rises. And I don't move alone. And you know, Fambadina says, Zara, Mundau Chaye, Hadizu, the Zubeni fire. Tirobonga Kakurutum Komachi, Tibonga, Terry, Ringo, Gutira, Gomuru, Tirobonga, Facebook, Gutir. I said, Ruku Vira, I said, Ruku Vira, Bishana, Tirobonga, and Gada, Muzorani mashi tirimo zomanika lende chiningirenda zakapambana tinokatezo mpazve zviri kuitika pa social media tichiningirazve nyaya dzemutambo tiri muno mwamutare kanzuro yemutare yaenda zvemberi ngekupe ma promise emvura kudanga mvura tichizoningirazve zviri kuitika Professor Love Momaduku has let the cat out of the bag about his plans for 2023. And not only that, we're going to be getting into our social media, or should I say, the personalities that matter in social media. So this past week, it was all about the Chava family. Langa varuku fila veshua, uyakatai waiwe mkoma, shindipa emari angu, yon, nakambo kurendere imba, wakati kunuzea kana, shahaku buda, shepasi pe hapuka, zino shupa. And also, Java, he actually had the guts to apologize to my pastors. I got to drag into the stories and mnumuna wake just there hazo nduko naunge Java ane nyayana na simba mnumuna kwa kuita simba journalist. Simba journalist waka sandito nifugure hapa ywe wana iyo mita iyo ili keshi baba. And also we're going to be getting into sport today Hadizu. Yoso mene afeuto nika mambu wakanga ujizotambu zigange kupe marea kawanda basi nga watake mani change awade sire kupuye kutihai imarinya waka puwa hizu ningila suni mkuma kudama hachi showing that is not only scoring on the field but also scoring in other departments as one who got bored up social media kuti igumore nyire munotipa mukoma kuda zvemubedroom ngazvigare mubedroom toitanga tiri kunyanga kune nyaya isikadakadziye nyaya yakaitika mwana une makore mairi ekuberekwa wakanga achizourayiwa chakaitika chaainge chekuti hai panga pakaite dziyo pamuzi popapo dziyo raitika paya vanhu vechinesana mujaha une makore anokona kuti 24 ocho chaya sekuru ake apapo dai pane zvavaipomera napa wachisundirana, ochenge jizo chaya sekuru ake. You know, my next job wakazwa, wakazote, wapasina kuhemezwa kanaka. Mai wayane mwana wawo ne 2 years, wakanga wajizo doko ununure ziyo ria. Kubasira. You know, nuno ziyo wana wakazote haipane chaitika pambere hapo. Wano do rumba, wote, mai, mwana wea, ocho batu kwa ngemuja hao ne 24 years. Ocho ponde rupa shika tatu. Dopa haka tofira hapapo. Inspector Lakson Chananda, watipanya hii, wanushanda wariku Zimbabwe Public Police, Manicaland Province, ndio na mteziri, we mutauriri, we mapurisa muno malika. Watu konfirma wakati muno utatumbata, uruma wako, e mapurisa. Right, and speaking of that, it also hasn't been a pleasant week. Kumabeka hiyo, takazota hiyo, pane utaka chichitika, kune msharu kwa urkuzi, waka pine mkoti, kunongea, achibati, wanya ye repu, zukuza, haidana, asimukana, wanga hii ni makore 15, wanga asa na shito 16, ba, asizukuzi, kumudana na umu, waku chichibatu anesta chitoria, yekuti ona ya kamisharupa, manga musika fanduku bata baba, ipisha hii. Those men is not high one, but workers go to high my chindumurechi. I should have 15 years to hunger chisunga cheap in the mumaso, my animal jaha, and makorema kuma tattoo for 30 years. But no job a tip off, but your buraba by mana, good eye, baba mana, mana, yoga conyo for mazo, baba, but your ya, but your dog guma, as soon as the Kanaka must post Adur Bamber going them berry. But your so bad on the mutators, because I see my nice Jewish dodori, my now passing my makor 16 years. Ah, but no, I can't not high. Can I walk? Zvokuti haikupirirwe kana wafunge zvekudakadza nyama yako tsvake munthu une makore anofanira ngekuti hayo kasadaroko unosungwa. Alright, and still tiri muno mumamutare Hadizu. You know how it is kuzi unoramba uchipromise wechiro woiti handicha pamwe pacho unozototsamwa kuti since makahamba kuti muchandengere bhasikoro handicharidi ba chirengerai henyu. So City of Mutare has said kuti aiwa pombi dzaishupa dziyadziya dzataiti kudaka mvura hakuna mvura hasi pombi dzakatengwa dzajoni dzakuda kuti dziuye kuno Hadizu. Well, as a local authority, we have since procured the equipment and the material for the Dangamvura project and to the tune of $500,000. And the equipment is ready for transportation from South Africa. And internally, as a local authority, we are already busy mobilizing financial resources so that once the equipment arrives, we've given ourselves a deadline that by end of October, we should be have received the equipment and works should have started so that we move towards retiring the perennial problem of water in Dangamvura.
Aiwa wakati wanga kuchibuya nesu wechiti hai isusu takai mero uti COVID-19 ikando pera basi mapopiwa na uwe asima biro wa itazane makuorezo chibuiwa takazi kwa chibuya na aspirin mutiupaya chiti hai tatuwe mera kuti mapombe achu na ange chua andi waka pa ne deadline rekuti hai kukuma pa nesu wakati kunana Oktoba kunana December dope tunonga chaku ningiru kutai mvura inge yaku we mamutare munomo waza ah guys. Give us a chance. Give us a chance. Takambo wape chance aspirin gorilla pera ku 2019 vachita give us a chance. Zvino pano vauya zvokwetiro chita ah guys. Give us a chance. Pompi dziri kuuya. Timbomira hai daka mvura. True muziya. And speaking of which, nyaya dzemvura dzozozo hadi zoo. Of course, idambudziko retinaro, but the biggest challenge that we have is izvizvi akunyanya munyika yedu yeZimbabwe nepasi rese inyaya COVID-19. And we are saying, look, from wherever you are, play your part in fighting coronavirus. It's real, guys. Chiriko chirwere ichi. Social distancing. Wear your mask. A distance yako pakati pako nemunhu unenge uri kutaura naye. Ngaite mita. Zvatakaita so na hadi zoo. Ando mutambiro wacho. And speaking of coronavirus, takaona isusu zviri kunzi Minister of Education yakachichiti zvikoro zviya ngatimbomire kuvhura tombo defer date retatakati takude kuvhura zvikoro hatizvo madesi akanga akazvi 28 July mugureri wangu akaitwa mukova pera asi vakazono kuti ane michehenene iripo ye coronavirus utungu wakona huri kuramba huchidandira huchiambukira huchiambukira vandu vakawanda vari kuboorera ndiwe akuna uri safe newopo uripo make sure kuti ai uri kuite zviri kubviwa ngemuteto vakati ai mazuva ekuvhure zvikoro ngaadandire aende pamberi takazangira chibhu ya nevabereki muganga vamwene vaitaiwa zvakanaka vamwene vachitika vana tatambudzika ndiona since March vakagara pamuzi hatichazivi kuti hai ino hazvazvozoboorwa tichadini ndivo right and also my teachers anga ari kuti we accept because my teacher anga ari kutemeka musoro kuti ta ready here kuti tinge tichivhura anyari ma primary school anyari ma secondary school kuti do we have the right facilities for us to open these schools and the teachers were actually excited when they heard kuti mazuva aya anzi angamboende kumberi mbichana ngatizwe vatakabhuya nawo zvekuzi zvikoro zviri kuvhurwa uye zvakuvharwa futi tatatomboti pamwe zvaanyore kuti zvikoro zviya zvakuchidini zvakuchivhurwa ndozvazvakuvharwa futi apa tine vana mudzimba vana nemisikazwa yacho yakuchitonyanyisa dai amboitawo zvinoita kuti zvikoro zvacho otengawo mamaski aya nezvimasanitaiza izvi oita social distance yacho pasikuru ana avhure sikuru ndofunga ndo zvingaita I think panyaya yekusavhurwa kwezvikoro even zvazvambonzi ngazvivhurwa it's something which really good because it's safe for my lecturers even my teachers even my students acho because kwavari kubva vese vacho vekuzosangana hakuna anoziva because mumwe munhu anogona kunge akasangana nevanhu vanenge vaine chirwere and zvobva zvakonzera kuti vasvikotapurira nafuti chirwere ichocho kuchikoro kana kumacolleges kana kumaunivhesiti kwavari ikoko so I think it's good it's a good move by the government or yes the authorities vari kuita kuti chikoro zvimbomira kuti zvivhure for the meantime. So chipinga bon law professor Alav Momaduku vakange vachizobhuya kuti ha inini 2023 ndine zvandakaronga hava kutoplane kuina iwo chiri muna 2020 uri kuplana kuti ndodini ngecoronavirus amaduku vakati ndatowe step ahead ndine maplani angu ndine maplani ekuina asi amaduku muna 2018 vakange vachipindawo apa maelections ma presidential elections vakaona out of the national total vakaona less than 3000 votes asi zvinopano vakati kwai ndatotanga kuplana kuti hai ndinge ndichiwina You can never kill the dream, Hadizu, because the ambition. Not the hard work, not the no. Pamwe zvichaita machechi zvinonzi ramba uchizvitaura zvinoguma zvadi zvapo. Musakanganwa please. Chandiri kureketa panapa. Uyu shamwari yangu. Kuti singazvi. Imari shuwa kuti kuchikora kunokopana. Nyasi kuti waipinda kukopa ndiani. But zvinezvi ndakumukopawo ena uyu. Zvake zvandakawana zvaaikwanisa kuramba achiwina musakanganwa zvandiri kureketa pana mabazaka takakopana chikora iye waipinda undikopazi zvinezvi ndauda kupindawo kudii mukopa wawina udadai poru wadii wawina udadai takambomudii muna 2008 akambodai but wakapedzukira wadini wapeduka saka inini zvandiri kushanda ana mbuya variyo
Zandiri kushanda madhuku zvari kushanda mazwana kutsvaka maplan ekuwina. And speaking of madhuku, ndakazwa kuti taro kuti hey porungazi porusingazi tati kukopana unozi hazvizodi munhu mukuruma kuti taro kuti taikopana umwe aikope zviri nani kumazikuruwo unopoita ngezveiko porusingazi vakanga vachizobhuya pavaiki hama yakona mugaga wachipinga vachiti kwai kuwina kwangu ini ndinokopera porusingazi ngokuti ai aporusingazi ndo vanogara vachiwina ndichida kubhuira kuti aporusingazi ini ndichakura I wanted to be representative wekuti ndizoitawo politician ndizoitawo MP asi pandakaona mishando inobata aporusingazi ndakabva ndapera panonaka pachona handisi kuzombozvida MP wekumareserva chairman unoshanda pakafiwa unozi MP bhokisi hapana pakarwariwa MP mitombo yekuti aye BP hapana mwana akazikwaiwawo mbuti movha MP ndo inoita ambulance ukazikwai magwere hapana anoende kwa MP kwai bridge radai umweni akaona kuti mukadzi wangu mimba haisi kubata akomana kwakaoma saka mujahawo unobashanda tisiri kumakanyi kwedu taiona achibashanda kakurutu and tinogonda kuti ai vachafundawo zvakanaka ngokuti tinode maleaders anoti kana akapinda anonge achishandira vantu asi amadhuku previous neold dispensation vaiava neukama hwetingati hwegwite nechimangowe nakumurate Robert Mugabe tichaziva chimbobhuya paya tikasi madhuku wowo une mapulani ake hatisi ndo mapulani avakuda kushandisa zvo zvinezvi kana kuti ndo mapulani ekudhaya ngatizwe the former president vachibhuya about professor Lavimo Maduku You have Maduku. I don't know what Maduku actually what he leads. It's called the NCA. Anongounganidza vanhu 2 panapa 3 apa. Ronzi Maduku is going to do this, he's going to cause disturbances, and anenge atsvaizvozvo asisina mari. You see? And wongonomira mudzira wako vanhu mapurisa kuti avamusungi. Wosungwa iye nevanhu vatatu yatovanyuzika zvinoenda kusi iye neni madhuku asungwa madhuku asungwa human rights in Zimbabwe hakuna human rights iye uchienda kuti maona zvandiri kuita kaizvi kuku vanhu vake ukokoko vamutumira machecks now you see and he has made his money he's making a living wombogara zvino tonho yopera futi again tichipinda muentertainment dzedu tiri pasocial media muzora nyamashi tichiningirana nemujaha watakambobhuya nzve ndiye navhiki rapera mujaha wandakati nini hangu ndichifunga ndinoona ingati chechi yake iri pasocial media zvokuti kwai une chechi yemenemene handifunga kuti unoparidzira nguva yi anhu acho unoenda nguva yi uba maonline services unoita nguva yi wechiswera uchierenge mari what was happening this week siyana neni hausikuda vavitsoya he said it himself because aiwa izwa zveinini shamari inini handisi kupisa ndiri kubvira ukazwa munhu akuti ndiri kubvira ari kuzvitemba and it seems the self-proclaimed prophet seems to be having fights with the simbas and you know it seems aune munun'una una mukoma unozi simba right and simba was saying look you guys makandinyima mari we spoke about it last week asi makandinyima mari kuti ndibve kwenu kwendiri kuno kuist london ndiuyewo kuzimbabwe kunogara namainda zvandiremera zvikanzi ndakuzvitaura ini ndinozvidura kuti iwewe ndakambokuchengeta ndikambokuhaire macheya echechi yako and it's crazy like that and we've noticed if you did watch Zim Eye in the previous week takaona journalist simba ari kufambana nachava zvikanzi iwe usafamba uchitaura vanhu kuti mota hadzisi dzangu uchafamba uchitaura vanhu kuti handina mari ndokubuditsira bag 1 million baba iri kunzi iyo so people were saying kuti haisi yake iswing of ndikatiiwe kana uchitori neshamwari dzinokupamita kuti imboende kuise pasocial media then you are connected you are good to go and not only that he was then humble enough Java had to come through and say look sorry to all the pastors that were dragged in all the men of God that were dragged in by Simba apanyaya yaitaurwa akambobata ana pastor Kristo yake lomova abatwa namakandiwa the only person he didn't really talk about was our great apostle Chiwenga asi kuti sorry ba na sorry wake ana kutaura chiende sei kokoko and not only that adizu tirimo mu social media imomo it seems say colors na uyu unozano asi tiri panawo ndinosati waende kuna say colors ini ndinolenga teha anhu asimba na passion na pangana ivari kuziyana unoziya tichiri kanyi zviyatai time koma akaende Johnny akasvika akashandira mubhuwa waanonga aona mavhiki mairi matatu mwedzi akahora akati kwakanaka unono munin'ina vaitumire mari namalaicha apedza odini wouyawo kuti ushande pamuyungu unoononga akanaka saka ndinoona ngati nguva imwe uyu mujaha simba zviri kutomunesa saka passion wafunga akati simba tokudini iwowo oti uyawo pa social
social media. Saka uri kuona kuti Simba uri kunzwa mbichana mbichana pa social media kuti tai ndo pendo shanda mazuva ano. Ndo pendo kurikira. Ndo pendo kurikira. Saka yo Simba chitakawo zvongareketa. Upindo pa social media. And now we are talking about Simba and very soon Simba unonga ane ma likes ne ma loves akawanda and he also joined rona basa re social media. Tirikumuona, tirikumuona takamuningira ndipana pa sunrise yo. Adzoma musimwa kadaro. Tirikukalkulata and you find like you are saying and akawona even this past week ma challenge as Simba Agati one day. And Tongai Moyo, Dewa's son, Peter, seemed to be having it. So there was the Urban Groove and the Sungura clash in previous weeks, and it seems Peter Moyo threw a needle. Chikandira kuse Colors kudona mfanami iwe unoimba manzi urundu wanzira kuti ndoimba manzi dzababangu but iwewe pachako unoimba manzi dzababako winkiti so Colors was not happy with this over how yazuka zvichamarika inini ndinoimba manzi dzababa wangu se Colors because iye anozviti tawanda rake pachitupa nditawanda because baba wangu ndi se Colors but it wasn't rude kuitira iwe Peter usauye nedzungu because iwe kuma live show tokuziya unoenda nevoice ameno tinenge rakapera kana kusagona ndo anoziyana pachawo inini ndokuziya kuti Colors voice rako rinozhwezhwera unozode kutenga anhu pa social media kuti ati unogona but kukona haukoniba so I don't know where it's gonna go but I think we are going to get more news from this one yeah ndozvomene vamwene vakamuzondanga kuti ai Peter Moyo unenge wakawandira pa social media than pa stage ngekuti ukada kuningira since paakatore bhendi paakagare nthaka yebhendi rababa ake haana hit yaati atipa unondozama zama unondozadaro I'm going to go to the house. Nungo chuzo orguda. Asindaka nzuwa chitanzi iwe ya wimbe masonga babu wako. Ewa ndoza nchawe zaita. Ndaro wangu anu mzia anu nzi se Colors Mbandit. Ndugu baba wangu wangu. Ende se Colors Mbandit haite zunabasa zwa nungo chazo. Kwe uchi imba pastage uchisheje la voice. Ndi enda kutu kupindra mstudio. Ndi enda kutu mzuru wako. Andi nungo yoku chazo zunabasa za kusiko utanzi. Nungo imba tumasongu wako ushuru wa rumba. Fulton, Kamambo, like you think he's gonna be telling you the right figures and the right English, but hey! Those women, Takano Time, Kodaka Fulton Kamambo, Bando Raura Chirunguraka depleter in front of a rolling camera. 500 million and million and billion. But no, Zando is not a Kanamareka on the head. Unutambu Ziga told me, but when you are going to die, Takai money changer, Bazimix more, Bamda, Ambiro, Tai, Timare, Muna, Muzo, Hamisakanjani. But all the same, Vakambanga, which is on a social media last year, Baba and Akojo, whose name we could not even pronounce, Vegeta, Inini, Dawane Munhu, Guayakambo Kocha, my continent, Akawanda. Right, Zimbabwe. And just in case you are watching, say Kamambo, Zimbabwe is not a continent, it's actually a country. Saka next time, kana makuta ora ma continent, kuna na Africa na Asia, siyana inasho. Then our women football. We have allocated a total of 32 million
500,000 Zimbabwean dollars. Kwai tiwazona kadi zvizvena ndirumbotaura zviya zvekuti ino toshaya kuti ino atinawo ma sponsor ane soro kusoka yedu yemunhu muZimbabwe inyaya kuti tino uno negotiate sei naye bauya apa ngizi ngizira uya ruro kuzoti okay what are you planning how much should we give you know I'm tempted to think dai anga ari chairperson kana president weZimbabwe cricket kana Zimbabwe tennis federation wabuye chiyungu chakadai I think he was going to be fired definitely had it kuna na cricket kakune vanhu vanenge vari kutaura mumhino kuti unonegotiate sei kuti unonegotiate sei ma contracts acho and ndakambobhuirwa nditicha wangu wechingu kuti if you are not very sure about your English please keep your sentences short zvakaita babasharo wako ningira I'm with hey poka not bando rapera sikazi I'm with hey wakuise soprano kuti zvitise wakubve gibberish mavuto sio sentencing Mama, you see, I'm with you. Mani, I'm with you. Hi. Mavuto. Mavuto ini. Personally, I would wish that Vana Kweselaka should give this guy my extra lessons. Kuti zvingodi zvingenge zvinonaka. Ndozvemene ndichira ndinomutemba. Mujaha ndakambofunda naye paMidlands City University makore adarika apa. Ndozvei kuti achirungu chachona unacho. Dai adetserawo president kuti zvinge zvakaima zvakanaka. But I think the sixth mind iri kundibhira kuti why are you being hard on this guy? He is the president of a football association. He's not the dean in the faculty of chemical technology at the Manicaland State of University of Supply Sciences. What? He is a football president, and which footballer have you seen speaking good English? And just see Siyabonga Sangwe here, what he was doing. And also, even the supporters themselves. There's a supporter called Good Enough Sithole from South Africa, that Orlando Pirate. For the Pirates, you remember that one, that guy for the Pirates? His English is horrible, but he is still an awesome football fan. Let's watch Good Enough Sithole doing what he knows best, that is meddling English. I thought as well. What are you here for today? For the sports. I'm coming here for the sports. This thing for the soccer sports and marathon sports. And of course, so you also participating inside. You're going to be actually announcing an award. This insight is completely not wrong. Everything is so right. And it's funny, Hadizu, after seeing this one, his name is Good Enough, and they all have the English name. But his English is not good enough. But yeah, anyway, look. And those are like the president, we're Bora, come on. I'm not sure that you know Azia, and I said, by Sandaka, I'm but you know Azia, and we back on the Mabama, Churum, Church, National Tunisa, which you know, coach you were going as a Bachelum, Jaganaga, which also Mutlauroga, which is Zimbabwe, 2006, Agenda Nayo, Africa Cup of Nations, and Jay Gonas, Sarah, just give Felton a break, man. Let him have his millions and 500 million and millions and millions. Tiri mutambo kuda mahati wakange chikombizo kuti hai hamusi muground mwegamwe anomwisa. Anuna muma departments anomwisa kuti. And speaking of shoot, but ini ndine problem hatizvo. Pane zvakaitwa namahati izvi. Nda social media was on fire. Kuti iwewe right wambotipangidza dumbu ramai mahati. Pa social media. Kondika sosangana na wasi na mimba. Ndoti mai mahachi ndai kumbure ngone dumbure nyuri ndakanakirwa. Unozodini? Unandifungudi pane chakashata. Unoziya culture is now dynamic. Takazwa mwene uchibhuya pa Facebook post yatakaisa pa Diamond FM zimwe. Chita akwaite zvara ako akazoona, mufundisi akazoona. The fact that ite zvara vatori pa social media, it also means kuti he is also adopting to the cultural norms dziripo. Dai kuti ite zvara is so cultural. Vaidai vatoita refrain from social media. So we should not actually distance ourselves from the dynamism of culture. Kudaya kwai kusikapfeki hembe dzakapfenga waidai one kanovhara apo pega wotoinemberi asi kuti culture iri kuchinja culture iri kuonini and ndinoona ngatei vakawanda imwana chai muri kumushora inyaya yekuti mune zvipande how many men are confident enough kubuda kungopostawo hako mukadzi wako pa social media status nguva imwe ngei WhatsApp kana ngei Facebook kuda kwashe mahati wati hayo inini ndochibhebhi changu and I'm proud of her akawanda tinotitokwanga my girlfriends that's why you are against it no I'm not against the fact that he did that but platform
Miyaka, I think he's just exposing his wife. Look, guys, we are not the Beckhams. We are not the Lionel Messi's. Isusu Tirano Atema was by. And currently, he's from Ghetto Youths. Akazona. And my Ghetto Youths cannot do the Dara. Dara. Trouble Fambo on a matter of Dara. What's that impressed me was that Kudakwashi Mahachi is celebrating humanity. Over the past few months, over the past years, we have been celebrating material things. The truth be up and a passion job of Agabudi Semari. Malaik Mangana Yakaona. We are now worshipping. And Kudakwashi saying, this is humanity. It's still Kwedukanyo. You know, Ziatayona Man, Vivekwana, Zishawa, Ne, Harare, Bulawayo. Looking for Mutombo, Kutai, Vaono, Mana, Vaono, Kubereka. And now Kudakwashi Mahachi is celebrating. Donaiwo, our baby, is on its way and he's celebrating with the world. Vanvago Mpoga. No, no, no. The fruit of the womb. My prophet account that chap wearing a master. When I come up here, Bakar Gamaro, she buy the fruit of the womb. Who be able to take on a moon, Chipochana, Chipamango, Chipochanoga Chakakosha, and could have questioned Haji saying, those are apple, those are Danazo. Let's celebrate with him. It was yes, Mukazigan, Mimba, Nogan, Mimba, Apana Chakambo Shata, and Andun Chakambo Shata. In the group to die, one to Tarsen up and Beriaba, Michando, no, by December, Yakuro won in the Chato Budana, and Mugaregeta, in the Yakuro Maregeta. No, there's Ripandes. Besides that, I'm artist, so you say, Edwaka, they do pass social media because Nego Rusiot. My comments are not this one, the chairman, and the over, who knows the shattered one. This, but Miratim Bone, Musharuba, Nemkatswake, why so comment is a comment? It is what you won't have got is it writing, as in the Adi, Urukutari Zaukuti, a command. Don't she didn't know? Don't she corner home? So that so ndiye nakuda mahati echibhuya ndofunga kugara kwakaita kudepeni wakatorwa makautura unomusa unoziya paano tamba paya President Jacob Zuma akambobuda goriri avachitamba vachiti hai ndakudini mushini wangu mushini wangu batsimai echidini mazuru unoziya kuti ndivekana ndo zvakaonawo paitambira kuna kudepeni ndi wakukombidzwa zviro zveshi wakuadapt adaptability adapt for you die ndo sunrise show yedu yevhikirina tibhiire kuti ainge ipinda aya kudakadza and kana unewo imweni yaunofunga kuti hai tinofanira kubhuya ndiyona tiri panapa definitely. Like, share the page, and make sure you leave a comment. Can I win in your Fungota? No, guys, sunrise. I tell you, Mumbo Puyonga Imbo Pindai Nayo. He say, Popapo, next week, Tokonoto, we are D Nayo. Remember to share, like, and also follow. God, I go, oh, Papa, you are so good. I'm getting so Facebook, Facebook page, Guru Redu, Ndirona Retiruku, Baba Satirineri, Diamond FM Zim. We are also on YouTube. Tiningirea, Baba Tinima videos, Edu Aruku Hamba, Shakanaka. But our message, our quote of the day, if you are not very sure about your English bundle, please don't attempt. Even President Jacob Zuma, at one point, he was, until we meet again, it's a rap. Let's just go. 769, 800 and